Shonafadze, emuna chambira sezvo buda mudare. Ah, tisi kufara nezvabuda mudare nokuti zvinoratidza kuti vanga vakasungwa 26 vekubudiriro, vanga vasina mhosva yavainavo, yavanga vainayo, vakasungwa kumba kwa honorable machinga utapasina mhosva yavaita. Dare rataura nhasi kuti hapana bongozozo raitwa, mhosva yega yega ndeyekungotaura kuti ngaapinda ake mukomana. Constitution kana kuti kumbiro remutemo rinotendera munhu wese kuti ataure kuti ngaapinda ake mukomana. Isu seCCC hatisi kuzomira kutaura kuti ngaapinda ake mukomana nokuti gore rino resarudzo tikutaura kuti isusu vaNelson Chamisa ngavapinde muofisi kuti mhuri yeZimbabwe isumudzwe.